Munzira ngatiratidzeiwo tichifamba munzira ngatiratidzeiwo kupera tichifamba munzira yaJesu tichifamba munzira ngatiratidzeiwo tichifamba munzira ngatiratidzeiwo kupera tichifamba munzira ngatiratidzeiwo kupera Bamba munzira yaJesu Bamba munzira ngatiratidzeiwo tichifamba munzira ngatiratidzeiwo kupera tichifamba munzira ngatiratidzeiwo kupera tichifamba munzira yaJesu Bamba munzira ngatiratidzeiwo kupera Bamba munzira ngatiratidzeiwo kupera Bamba munzira ngatiratidzeiwo kupera Bamba munzira yaJesu Icho ndicho chinozotiponesa Icho ndicho chinozotiponesa Icho ndicho chinozotiponesa Yesu tozarwapasha Icho ndicho chinozotiponesa Icho ndicho chinozotiponesa Yesu tozarwapasha Paraimose, Yazonana Kamekana Jesu Oya. Paraimose, Yazonana Kamekana Jesu Oya. Paraimose, Yazonana Kamekana Jesu Oya. Yesu tozarwapasha mabasa ndiwachazotiponesa kutenda mabasa ndiwachazotiponesa mabasa ndiwachazotiponesa Yesu tozarwapasha Paraimose Yazonana Kamekana Jesu Oya. Paraimose Yazonana Kamekana Jesu Oya. Hallelujah. It's nice to be here. Zvakanaka kuva pano. Aiwa ndinokudza iye wakwegura pamazuva ake, une ndebvu chena, une bvudzi chena, nguo dzake ichena,
uzere iye nokugwinya nokusingapere-pere. Mwari wamasimba ose, Alpha na Omega, iye wamasimba ose okumusoro-soro, ngakudzwe kubva zvino nekusingapere-pere. Amen. Inokudza Ishe wamadzishe, Mambo wamadzimambo, Ishe wedu ngakudzwe kubva zvino nekusingapere. Inokudzawo mweya mutsvene waMwari, mweya wazvokwadi, naiye mweya mutsvene waMwari anova matiri, iye mweya mutsvene waMwari anobata pamusoro pedu, paupenyu hwedu mazuva nemazuva. Mweya mutsvene waMwari anotizarurira zvakawanzika zvekudenga, anotizarurira zvakawanzika zvaKristu Jesu. Mweya mutsvene waMwari azati ari Holy Ghost, azati ari chipoko, azati ari munhu akararama akafa akamuka, asi ari mupenyu, ari mutsvene zvakare, uye ari anogara nokusingapere. Mweya mutsvene waMwari ngaakudzwe kubva zvino nekusingapere-pere. Amen. Zuva ranhasi tizere nemufaro paJerusarema. Tiri kufara nekupembera mwanakomana watakapiwa naShe patemberi. Takawedzerwa neimwe nhume yaMwari yatakawedzerwa nayo change ichibata basa muimba yaMwari saizvozvo. Takawedzerwa nekacheche kedu katakapiwa naMwari, katakakumbira kuna Mwari, Mwari akatigamuchidza iko. Naizvozvo zvakatakapiwa iko, amai vakasvika paivo pakuva vasina kuchena pamberi paMwari. Zvino papa vasina kuchena pamberi paMwari, vakanga vane kodzero yokuti vagare kudzimba dzavo, vazvinatse pakubuda kweropa ravo. Zvinova zvinoteedzerwa pamurayiro waMwari kuti mukadzi anenge azvara musheche wake, angava mukomana kana musikana, haafaniri kuuya kuimba yaMwari nokuti anenge achinzi akasviba. Anofananidzwa kusviba kwake semukadzi ari kumwedzi kwake. Naizvozvo mukadzi akasviba nemukadzi ari kumwedzi pamberi paMwari anenge achinzi vakasviba pamberi paMwari. Saka havatenderwe kupinda muimba tsvene, havatenderwe kubata kana zvinhu zvitsvene, havatenderwe kana kubata chipi chitsvene chaMwari, nokuti vanochisvibisa nokusviba kwavo. Naizvozvo zuva rakwana nhasi 33 days ndokusunungurwa kwaamai nemucheche wavo. Mucheche wavo achipinzwa mutemberi, saizvozvo zita rake richiziviswa pamberi paMwari kuti mwanakomana uyu tamupiwa naMwari, mwanakomana uyu topumisa pamberi penyu Mwari, nezita iri ndo zita ratanda kuti timupe. Naizvozvo Mwari oropafadza mucheche wavo, vosunungura naivo amai vacho. Saka mavhese anosunungura amai nemucheche wavo tamaverenga kare, Levitico 12 naRuka 2. Mwana paanopinzwa mutemberi, Simoni anoropafadza mwana, Simoni anopa chiprofita pamusoro pemwana, Ana anoropafadzawo mwana, anotaurawo chiprofita pamusoro pemwana. Asi mwana aitaurwa panguva iyoyo aiva mwana Jesu Kristu. Akataura pamusoro paIshe, akataura chiprofita pamusoro pake kuti amai imi mucharwadziwa, shungu richava pamwoyo yenyu, nokuti mwanakomana uyu achazvipira upenyu hwake iye kuvadzikinuro yavana vaIsraeri kuti vasunungurwe, kuti ave chiedza kuvahedheni vose. Naizvozvo Ishe wedu akaita saizvozvo. Tine kutenda kuti Ishe wedu akatifira, Ishe wedu wakazvipa iye upenyu hwake. Amai vakazvara vakawanikwa vachibayiwa mwoyo wavo saizvozvo. Zvinova amai Maria vakabayiwa mwoyo nokufa kwemucheche wavo. Nhai maimufundisi, mwana wenyu akanzi afa atorwa, mwoyo wenyu ungaite sei? Nhai mukamire zvakadini? Mungasabayiwa here pamwoyo kushungurudzika? Munorwadzikana naye. Saka zvimwe chete ndo zvakaitawo amai edu Maria, zvavakatakura Ishe wedu. Ishe wedu akakura, Ishe wedu akura, akaurayiwa pamuchinjikwa vakatarisa, akapomerwa mhosva yazati asina kupara, akaroverwa pamuchinjikwa pakati pembavha namakororo, akaitwa mbavha nemakororo, akaiswa pakati pembavha namakororo. Iye hazana chaakati aita, asi achidzikinura rudzi rwavanhu, dzikinura vose vahedheni kubudikidza iwe neni. Naizvozvo ngatisunungura amai nemucheche wavo panguva ino. Tichavaratidza mutemberi yaMwari, uyai kuno amai nemucheche wenyu, mupfugame apo nemucheche wenyu. Kana tapedza kukunyengeterai nokuropafadzai, mopa mashoko mairi matatu amuda kupa pamusoro pemwana wenyu nepamusoro paMwari. Varai Moze, varai Moze, Yesuwo uya. Sana Baba Mwanakomana neMweya Mutsvene, Baba wavaIsraeri, tinosvika pamberi penyu Ishe,
ishanogara nokusingapere ishane simba yakwana nguva yekusunungurwa kwaamai pakuda kwekuerera kweropa ravo. Naizvozvo tiri pamurayiro waMwari nesimba raMwari. Nyamutsvene ari pamusoro pangu, Ishe ndinosunungura muranda we kuti zvikuru sei atsunungurwe pakutadza kwake nokuerera kweropa rake, acheneswe mutemberi yenyu, acheneswe pamabasa ose angange achibata paimba yenyu. Naizvozvo ichi ndomunyengetera rusununguro rwake namaropafadzo awedzerewe pamusoro pake iye. Mupei simba, mupei nyasha dzekudenga dziwedzere kwaari muzita neropa raIshe wedu Kristu Jesu. Amen. Mupei tinyengeterere neiye mwana aropafadzwa zuva ranhasi. Yai kuno simukai mira yako Yesu daimoni papo tenda mabasa skara baba mana koma na mimi amusho yapambiri penyu Mwari saizvozvi tikusvira remucheche kuti makatipa makatipafadza nechipo chakanaka chaizvo ngatiwedzera paJerusarema nemumwe mubati webasa renyu. Mupei simba Jehovha, muropafadzei panenge anosvira upenyu hwake, kukura kwake akure akasimba, akure aine uchenjeri, akure achitya Mwari, atye zvakaipa zvose, asi kuti atye Mwari kuburikidza pazvinhu zvose, kuti Mwari vamusimbise, Mwari vamuropafadze pazvinhu zvose, ndomunyengeterera zvakanaka chose chaanobata kuropafadzwe. Pfungwa dzake ave nepfungwa dzakarodza, ave neuchenjeri hwekugona chikoro nekugona zvose, chose chaanobata ngachive chipenyu. Maoko ake ngaaropafadzwe nezvipenyu zvose. Naizvozvo simba rokudenga rowedzere pamusoro pake. Mweya Mutsvene agare naye mazuva ose, amutungamirire paupenyu hwake nerwendo rwake. Naizvozvo kunyengetera nokunamata Mwari zvirambe zviri muropa rake, asawanikwe nekuvhingaiziswa nenyika ino nekuvhingaiziswa nowakaipa. Ndomunyengetera ndichimukumbira zvakanaka muzita neropa raIshe Kristu Jesu. Sara Baba Mwanakomana Mweya Mutsvene. Sara Baba Mwanakomana Mweya Mutsvene. Sara Baba Mwanakomana Mweya Mutsvene. Mwana waIsraeri ndiye mwana uyo wamakatipa, naizvozvo zita rake wakapiwa zita rekunzi Israeri, Ishe anesu chamboko. Ndo zita rake rine simba rakasimbiswa naMwari. Naizvozvo Mwari simbisai zita iroro rive zita rine simba pamazita ose. Naizvozvo Ishe tinonyengeterera kwamuri, Ishe tichimuisa kwamuri kuti mwana azati ari wedu, asi ndimwana uyu mwana waMwari. Nomuisa paruoko rwaMwari kuti Mwari aite zvaanoda naye pamusoro pake, kusiya zvose kuna Ishe wedu Kristu Jesu nokusingaperi. Amen. Tenda ndiye mucheche wacho uyu Israeri, vakarara zvavo. Taurai mashoko mairi matatu munoda kutaura pamusoro pemwana. Budai taimoni. Taurai batai mwana wenyu, taurai mashoko munoda pamusoro pemwana uyu. Taurai mashoko mairi matatu pamusoro pemwana wenyu amunoda, zvamunoshuwira. Taurai. Sekutanga ndotenda Mwari nechipo chamwana chaakandipa, nechikumbiro chaandichengeterwa mwana wangu akurewo achidawo zvekunamata, asazopanduke kana akura achiita sezvinoita mwana, asazokwanisawo kuita sezvanoita zvoparidza agokwanisa kuda zvechinamata. Amen. Awa tinokuudza Mwari, chigarai zvenyu pasi nemucheche wenyu. Endai munogara yenyu maropafadzwa, masunungurwa, makuchikwanisa kubata basa mimba yaMwari, makuchikwanisa kuita mabasa ose mimba yaMwari, macheneswa pamberi paMwari. Hamuzati muchionekwa semunhu akasviba, asi izvezvi macheneswa pamberi paMwari. Tinotenda Mwari, tokudza Mwari neizvozvo. Tipinde mushoko ranhasi. Shoko ranhasi mavara makuru, mashoko ako anzwikwa. Ava tinotenda kuna Mwari kuti mashoko amai mufundisi anzwikwa. Tinotenda kuti munamato yaitwa pano yokuropafadza mucheche anzwikwa. Nemunamato yose amaishuwira nayo mai mufundisi, mashoko enyu aita sei? Anzwikwa. Tinotenda kuna Mwari. Mwari anonzwa munyengetero yavatsvene vake, anonzwa munyengetero yavana vake. Munamato yedu yasvika kudenga kuna Mwari.
nebasa rinoraitwa pano, basa remweya, zvose zvatosvika kudenga izvezvi. Zita remwana Israeri, zita remwana Ishanesu, zita remwana Chamboko ranyorwa mubhuku kudenga. Mwana weJerusarema, mwana zvikuru sei achabatira Mwari mazuva ake, mwana achatya Mwari uye achava mwana achanga achitya Mwari uye achiita zvose zvokunamata saizvozvo. Zita rake rine simba, zita rake rawedzerwa simba naMwari saizvozvo. Tinotenda kuti mashoko ayo anzwikwa, mashoko ako anzwikwa. Mashoko aya akataurirwa muprofiti Dhanieri. Muprofiti Dhanieri achinga awanikwa achitsanya mazuva mazhinji, mwoyo wake akafunga. Muprofiti Dhanieri akati ndakutsanyira vanhu vaIsraeri kuti vasaparadzwe naMwari. Kutadza kwawanda panyika, vanhu vari kutadza usiku nesikati, asi paakafunga mwoyo make, shoko rake rekufunga kwake mwoyo make, nekuti iye wakanga wazvipira kuti inini ndada kuti ndinamate kuna Mwari, ndizvitsaurire pana Mwari, ndizvinyime zvokudya, ndipinde pamunamato. Nezuva iroro akafunga izvozvo, munamato wake wakanga wadayirwa. Mhinduro yake yatobva kudenga. Zvino tozvibvunza kuti ko isusu tasiyana here naprofiti Dhanieri? Kwete. Chibvunzeiwo pauri ipapo kuti iwewe naprofiti Dhanieri masiyaneiko? Chiko chamasiyana? Dhanieri aiva munhu, iwe uri munhu. Dhanieri aiva nemaziso mairi, iwe une mairi. Dhanieri aiva nemakumbo mairi, iwe une mairi. Dhanieri aiva nemuromo, newe une muromo. Asi chakasiyana chete ndechekuti iwewe haunyengetere, iwewe haunamate, mashoko ako anzwike. Nokuti iwewe mwoyo wako haunamate, mwoyo wako hauronge iwewe kutsanya, mwoyo wako hauzvironge kuzvitsaurira. Saka mashoko ako anzwikwe. Asi mashoko emunhu uyo afunga mwoyo make, mashoko emunhu arurama pamberi paMwari, mashoko emunhu asakurisei mweya wake pana Mwari, pamwoyo wake zvose zvisa pana Mwari, kuti ndakuzvipa pana Mwari, uzvitsanyira, uzvinyima zvokudya, mashoko ewayo anosvika kuna Mwari. Uvanzi mashoko ako anzwikwa. Nezuva rakafunga mwoyo mako kuzvitsaurira, shoko rako rakasvika kudenga kuna Mwari. Saka ndizvo zvatinofanira kutiita, hama neshamwari. Tinofanira kuva vanhu vane simba saizvozvo. Tinofanira kuva vanhu vane kutenda saizvozvo. Kuti nezuva ratinofunga mwoyo medu kuti tinoda kutsanya, munamato yedu mhinduro ngaitobva kudenga ichiuya saizvozvo. Hatisi mapostori anongobata munamato pasina, vanongoti Mwari pasina. Nokuti Mwari wedu ndiMwari anonzwa, ndiMwari anopindura. Haazadaro Mwari akaomarara, haazadaro Mwari akaoma musoro, haazadaro Mwari asingatauri, haazadaro Mwari asingapindure. Atinamate Bhaari pano paJerusarema, tunamata Mwari waIsraeri mupenyu, iye Mwari wakatipa Kristu, ndiye watinonamata pano. Ndiye Mwari watinonyengetera kwaari usiku nesikati, kuti Mwari tipei simba, Mwari tipei uchenjeri, Mwari tipei mano, tikundisei pane zvakaipa zvose. Mwari anotiwedzera simba, Mwari anotikundisa, Mwari anotiropafadza pano paJerusarema. Ishe akati paJerusarema, tarira iwe Jerusarema, ramba uri pamurayiro wangu, ramba uchiita kuda kwangu, ramba wakarurama saizvozvo, ndichabvisa rufu pakati pako, ndichabvisa urwere neutere pakati pako. Pakati pako hapangawanikwe rufu, pakati pako hapangawanikwe utere, kana kuti zvikuru sei vanorwara, kana kuti varara panhoo pano paJerusarema. Tinotenda kuna Mwari kuti mashoko ewayo akasimbiswa kudenga, mashoko ewayo akataurwa kudenga. Naizvozvo mashoko mazhinji ngaabve kudenga, mashoko mashomanana ngaabve pano panyika. Tinotenda kuna Mwari. Pano paJerusarema tine utano, hatina kumbofirwa pano paJerusarema. Vanhu vese vane matama pano, hapabire vanhu mari, hapanyengerwa vanhu vakadzi vavo pano, asi panoparidzwa shoko evhangeri yaMwari. Panoungana vana vaMwari vakagara patafura dzomweya, kuti vadye zvomweya, kuti vakure pamweya wavo. Mwari wedu ndiwe mweya, anonamatwa pamweya. Naizvozvo shoko randoparidza pano nderemweya. Ane nzara ngaagute, ane nyota ngaapedzwe nyota yake neshoko irori. Ndozvakafanira Mwari. Mashoko ako anzwikwa, mashoko ako anzwikwa. Zvinotanga pakuzvitsaurira, zvinotanga pakutsanya pamberi paMwari, zvinotanga pakuronga mwoyo wako, zvinotanga pakutya Mwari. Kuti ini zvandinotya Mwari, zvandiri kuita izvi zviri kufambidzana here naMwari nezvandiri kuda. Kuti munhu ari pamunamato ari kuita zvaari kukumbira, asi mwoyo wake wakazara hondo,
wakazara zvakaipa nekufunga kwakaipa, musoro make makazara zvakaora, makazara zimudhanzo, kuti munhu ari kunamata, ari mugomo izvezvi, akatsanya ari kunamata, asi ari kuridza kila ti mugomo imomo. Izvozvo zvinotoratidza kuti hapana zvatiri kuita, tangokwira zvedu, asi patoburuka hapana chenge takabata. Zvino pano paJerusarema tikakwira makomo, Mwari anenge ati uyai kuno tikurukure, tobva taenda ikoko. NdaMwari anoda kukurukura navanhu vake, kuti ataure zvaada kutaura pakati pavanhu vake. Mwari anotidana kugomo, atiende tega kugomo, haungoenda wega. Zvitsaurire, kumbira Mwari usati waita chinhu. Mwari, ndoda kufamba ndakadai, so bvisa pamberi paMwari. Mutsanyo wacho uyu tanga watotsanya pamberi paMwari, ndokumbira Mwari kuti mutsanyo wangu uyu ndisave nenzara, ndisabatwe nenyota. Haungotanga munamato bhenengene from nowhere, bhenengene wangopinda padhoo rekunamata. Hazviko izvozvo. Vakawanda pano vakauya, ndinopa munamato. Vakawanda ndopa munamato pano. Vanouya nenhau dzavo dzakasiyana siyana. Ndine nhau yangu yakadai somufundisi, ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo. Tobva takupa munamato tokuti nyengetera mazuva 2 kana 3. Zvinyime zvokudya zuva rese, usadye zuva rese uzodya hako manheru zvakareruka. Usadye nyama, udya mavheji nekasadza kadiki. Kana uchigona dya nesadza rine supu chairo riri nani. Asi vobva vati kana mvunhi dzarandura nenzara, nyama yobva yatonga pamusoro pemunhu. Munhu obva abika zisadza nezinyama. Kuti munhu anokubikira musoro wekabheji yose nesadza zvobva zvapera, fanzi nanzi ndisadye nyama, asi adya musoro wekabheji wese wapera. Kabheji nokura kwaro anodika rese ropera rese nesadza. Oti anzi nanzi ndisadye nyama, asi nanzi ndidye mavheji. Saka mavheji acho ndiwo aya obva adya zikabheji rakadai nesadza. Idya kasadza kadiki, idya zvisingagutse, idya zvisinganake, zvisingadzipi, idya zvishoma izvozvo. Usadye zvakawanda. Zvitsaurire pamberi paMwari. Kana wakasimba usatombodya zvachose. Kana uchitya nzara, idya mabhanana, maorenji, idya muchero chete. Usiku obva wadya kasadza kadiki. Zuva rekutanga, rechipiri, rechitatu tobva tangopinda takadaro, hatibate chinhu. Tongorova pikerere takadaro, tichidzidzisa mwiri kutsanya, tichidzidzisa mwiri yedu kufamba. Ndava vanoropafadzwa ndivo vanofamba, vanoropafadzwa ndivo vakasimba pamweya nepanyama yavo. Munosvika pedyo naMwari seiko? Mweya muchena anobata seiko nemi musikatsanye? Mweya muchena waMwari unotsanyirwa. Zvomweya zvokudenga zvaMwari zvinotsanyirwa. Zvamunokumbira, zvamunoshuvira muupenyu zvinotsanyirwa. Munozvitsaurira pamberi paMwari. Mwoyo menyu moronga nepfungwa dzenyu moti zuva rakati ndichange ndichitsanya, ndichange ndichizvipira kuna Mwari. Nezuva raunoronga munamato wako, mhinduro yako inenge yatobva kudenga. Munamato unozoita hako, asi nzira yako inenge yatozarurwa kare. Zvino munoda nyama, munoda kudya nyama, munoda kudya imi muchidzova nyama, hanzi tiri kunamata Mwari. Kusanya hakuna basa. Munamato inongosvika chete. Nokuti tina Mwari, tina Kristu Jesu takafirwa, saka zvemutsanyo hatisisina. Ishe Kristu Jesu waitsanya, Ishe chaiye waitsanya, Mwari aitsanya. Mwari iye ari Mwari wacho, asi Mwari aitsanya. Ndaiziva kuti nyama iyi kuti uikurire inofanira kutsanya. Ukateerera nyama zvomweya zvinoenda kure newe, asi ukateerera zvomweya nyama inoenda kure newe. Kana nzara chaiyo hauinzwi, tokwanisa kupedza 3 days pano maifundisi. 3 days todzipedza pano, tisina kushata bata, tisina kudya. Asi nzara tiite sei? Hatinzwi. Havasina kudaira, vari kusvika kupinzwa pamunamata. Kana uchadza kubata mazuva 3, ko mazuva mazhinji akabatwa naDhanieri haungakwanise. Dhanieri akabata hanzi chekuiverenga manje yaDhanieri, akabata mamanzi, aida bata 3 months Dhanieri. Asi akati abata mwedzi wokutanga,
Mutumwa akabva kudenga, mutumwa akati mashoko ako anzwikwa. Nokuda kwekuti wakafunga moyo mako nezuva wakafunga moyo mako, munamata wako akadayirwa usati wapfugama mabvi ako zuva rekutanga, munamata wako akadayirwa. Asi ndakanga ndakabatwa muchadenga namachinda ePezhia. Ndikura kuti machinda aSatani emuchadenga akabata mhinduro yaMwari, kuti mutumwa akabata mhinduro kuti adzokere mhinduro kuti munamata wako wasvika. Akabatwa mudenga 30 days achirwiswa mudenga, akazonunurwa nemutumwa Michael wekumusoro kudenga. Michael muchinda wehondo wekudenga ti akaenda akazonomununura, akamurwira kubva paruoko rwavaPezhia. Munamata wabva wanzi iwe, munamata wako wakasvika nezuva rakafunga moyo mako usati wapfugama, mhinduro yako yanga yakutodzoka. Asi pandada kudzoka nemhinduro yako, ndakabva ndabatwa nemachinda ePezhia mudenga. Saka munamato yaMwari inouya, munamato yaMwari inopindwa. Asi pane nhau yamachinda ePezhia, nhau yamachinda ePezhia kuti akundwe panda munamato ine simba. Akaramba asina kunamata Dhanieri, akangonamata mazuva mairi chete, mhinduro yaifira ikoko. Asi akaramba achinamata, akaramba achinamata 30 days, mhinduro yakauya kare, asina kuziva zvese zvachikonamata chete, achinamata chete. Muchinda akauya aine ziya cherera ziso kuti ndabva kwatiri kubva kure, kwatiri kubva kure. Ndanga ndabatwa nemachinda ePezhia kudenga. Mhinduro yako yakasvika murume, ndati ndiwezokata munamata wako izvezvo usati watambura, nokuti 30 days 60 days auda kubata dzakarembera. Mwari akandituma kare 30 days akatoreba chitovhatovharisa munamato nhasi chaizvo. Murume akandoswera akutodya maapple, akaswera akutodya kasadza, asununguruwa. Munamato yakanga yasvika kudhara, akanga asununguruwa kare, asi yakanga yakabatwa. Hapana anoziva manje kuti akabatwa here. Tikanamata panapa tizive kuti yende akabatwa here. Asi atoziva kuti isvike tofanira kuzadzisa mazuva akarehwa naMwari. Mwari akatibata mazuva matatu, Mwari atibata mazuva matatu. Mhinduro yako yasvika usati watombopfugama, mhinduro yako yokunzi muropafadzei, mhinduro yako todzoka. Asi kuti machinda ePezhia akundwe pada munamato isimbe, nokuti munamato yako ikaramba ichisimba, ndipo panozodanwa mamonya makuru ekudenga naMichaeri kuti endai munoona chii chiri kuitika, munhu akaramba achinamata sei, mhinduro yake yakauya kare. Osvika vachiti mhinduro iri kupi kwa murume uyu, ndiko yakabatwa izvezvi namachinda ePezhia, anzi tipe kuno mhinduro iyoyo. Hamuzivi zvokuti apana zvosei. Ndamwe yaitsvina, Satani ane kingdom yake iyoyo ndiyo madzimambo ePezhia. Kune mweya yakaipa yakasiyana siyana, imwe inogara pano panyika, imwe inogara pasi pemvura, imwe inogara pasi penyika, neimwe inogara muchadenga. Mweya yetsvina yakawandisa. Ngirozi dzakadzingwa kudenga, dzakadzingwa nekubwinya kwadzo nesimba radzo. Saka dzemudenga ndo dzinobata munamato yedu, ndo dzinotirwisa pakunyengetera kwedu. Vari kudenga izvo. Saka hama dzangu, ngatizvitsaurirei, ngatiziyei zvaMwari, titye Mwari. Saka muprofita Dhanieri 10 mavara makuru aripo, Dhanieri unoratidzwa uchazoitika navanhu vaJehovha Mwari. Wanamba yoti negore rechitatu raKoreshi mambo wePezhia, chimwe chinhu chakaratidzwa Dhanieri wainzi Bheteshazari. Chinhu ichocho chakanga chiri chazvokwadi, chiri chokurwa kukuru. Akanzwisisa chinhu icho nokuziva kududzirwa kwezvaakaratidzwa. Namazuva iwayo ini Dhanieri ndakanga ndichichema vhiki 3 dzose. 3 ichi 7 weeks. 7 weeks, 1 month and 2 weeks. 1.5 months. Ari pakuzvichema kutaura naDhanieri ndekwekuti kuzvichema kwekuti haasi kudya zvinonaka, haasi kunwa kana waini, haasi kumwa kana zvinotapira, ari kudya zvisingagutse, achizvitsara pamberi paMwari, kana mafuta asingazore. Zvino mafuta haazore kana uri kurenjewo. Tikakwira gomo panobasina zvokuti adzi tipe mafuta, tipe timbogeza, tenge tiri pamunamato, tenge takaita pfungwa dzese dziri pana Mwari. Tichiti nyama iyi haina basa iyi. Chakakosha panguva ino ndezvokuti tiyarane titaure naMwari panguva ino. Ikoko ndokunonzi kuzvininipisa kwazvokwadi. Zvino kana uri pamba,
geza nowo chigezi, ozora mafuta, obika sadza. Kana usina kubika sadza, unonzwa uri pane dzori chinhuhwira, obva wabika rako. Kana usina kubika rako, obva wanzwa uri pane dzori chinhuhwira, obva wacha moyo mako kuti hayi sadza rinonaka dana kubika rangu sadza. Watobva pamunamata, wapedza. Tosunungura, watokundwa kare. Moment yaunongoti nemhino dzako, kanyama kakangwa, waguta, watodya. Sunungura, udye. Ndakana uri pamunamata. Unofana kuignore, nyangwe kakanhuhwirira sei, unofana kuziva kuti kari kunhuhwirira, asi handisi kukada. Ende pakadaro nzara ndo painoda dumbu, ndobva rati kuruku tahondo. Ndokudzidza kwacho. Vai vanonzi vari kudzidza zvomweya, ndokudzidza kwacho iko. Unotanga uri pagrade 1, batawo zuva rekutanga. Kana zuva rekutanga richinetsa, tokuisa kuECD, umbobatawo half day. Half day yokuti unorara usiku, pawapedza kudya usiku, audye makuseni paunomuka kuenda kubasa, ozodya kana kuti palunch. Half day. Uchinamata pakatapa, uchinamata pakatapa. Kusvika half day wakusarinzwa. Wakubata kusvika na 6 usiku. Ozongodya usiku chete, obva wararawo, zviro kuti audya ka 1 pazuva. Dya usiku chete, obva waswera, obva waenda, obva wadzoka wakadaro. Wakugona kubata zuva. Kusvika wakuti aiwa nini ndaona kuti ndibate 2 days, zuva rekutanga handidye chinhu. Rechipiri ndo ranozotanga kuda kuneta, obva wadyako usiku. Kusvika wasimba pakuti nyangwe 3 chaiva anodambuka. 3 days dzakasimba, munhu usina kuisa chinhu mukanwa, nyangwe mvura kana chii, nyangwe muchero kana mavheji kana chii. Dry. Ndokukura kwacho, kukura kwezvomweya. Zvino kana uchitadzakana kutsanya, uchitadzakana kubata zuva, pamweya ushori mudiki, uri mucheche. Zvino tinoenda kupi kona wakadaro, vasina kusimba panyama yavo, vasina kusimba pamweya. Mweya yenyu ngaisimbe, mweya yenyu ngaipise. Mwari ngaakuratidzei zvakavanzika zvake, musina kuzvikumbira nekubwinya chete nemunamato chete. Mwari anokuonai kuti pane uyu. Ndizvo chete zvinodiwa naMwari. Zvino nezuva, hanzi zvino nezuva ra24 romwedzi wokutanga, ndakati ndiri pamhenderekedzo yorwizi rukuru irwo Hidhekeri. Ndikarinzira meso angu, ndikatarira, ndikaona murume akapfeka mucheka, akasungwa chiuno chake nendarama yakaisvonaka yeUfazi. Muviri wake wakanga wakaita sebheriri, chiso chake chakapenya semheni, meso ake akapfuta semazhenje, maoko ake netsoka dzake zvakanga zvakafanana nendarira yakakweshwa, uye kutinhira kwamashoko ake kwakaita sekutinhira kwavazhinji. Zvino ini Dhanieri ndakaona izvo zvakaratidzwa ini ndoga, nokuti varume vakanga vaineni havana kuona zvakaratidzwa, asi vakabatwa nekudedera kukuru, vakatiza ndokunovanda. Ini ndikasiwa ndiri ndoga, ndikaona chinhu ichi chikuru chandakaratidzwa, ndikapererwa nesimba, nokuti kunaka kwechiso changu kwakashanduka kuipa mukati mangu. Ndikasazova nesimba. Kunyange zvakadaro ndakanzwa kutinhira kwamashoko ake. Zvino ndakati ndichinzwa kutinhira kwamashoko ake, ndikabatwa nehope kwazvo ndivete pachiso changu. Chiso changu chakatarisa pasi. Ipapo tarira, ruoko rwakandibata, rukandimisa namabvi angu nezvanza zvamaoko angu, ndichidedera, ndichidzedzereka. Akati kwandiri, iwe Dhanieri, murume unodikanwa kwazvo, chinzwisisa mashoko andinotaura kwauri, umire kwazvo, nokuti ndatumwa kwauri iye zvino. Wakati ataura shoko iro kwandiri, ndikamira ndichidedera. Ipapo akati kwandiri, usatya Dhanieri, nokuti kubva pazuva rokutanga rawakafunga mwoyo wako wose kunzwisisa nekuzvininipisa pamberi paMwari wako, mashoko ako akanzwika. Ndauya nokuda kwamashoko ako, nezuva rawakafunga kunzwisisa
nezuva rakafunga kuzvininipisa pamberi paMwari. Zvino ndauya pamusoro pamashoko ako chete, ndozvinodiwa chete. Zuva ratinofunga kunzwisisa kwedu, kunzwisisa zvaMwari, kunzwisisa zvekudenga, nezuva ratozvininipisa kutsanya, kugera musoro mazuda kuzvininipisa pamberi paMwari uku, kupfeka nguo chena kuzvininipisa pamberi paMwari uku, topfeka nguo dzekurwa nadzo, totsanya pamberi paMwari, tozvinyima zvokudya, tonyima nyama izvokudya, ikoko kunonzi kuzvininipisa pamberi paMwari. Nyangwe mafuta atizori, nyangwe kuzora miromo yedu atizori, tinotozora madota pamberi paMwari tiri murenje umo, tichitaura naMwari one on one special. Kuti one on one yamunoona napapa, iye haisi one on one iye. One on one iwe naBaba kudenga uko kugomo, muchitaura muchikurukura muri ikoko. Zvino ndatumwa nekuda kwamashoko ako. Mashoko ako anzwikwa, asi muchinda weushe waPezhia wakatidzivisa mazuva ana 21, asi tarira Michaeri, mumwe wamachinda makuru, wakauya kuzotibatsira ndikasa rako kuna madzimambo avaPezhia. Zvino ndauya kuzokuzivisa zvichazoitirwa vanhu vako namazuva okupedzisira, nokuti zvakaratidzwa ndezvamazuva mazhinji zhinji achiko. Minduro inosvika, minduro inouya. Mazwi ako anonzwikwa, asi mazwi ako iwe vanzwike iwe uchita zvakaipa, uri muiti wezvakaipa, uri mutauri wemakuhwa, muteedzeri wemakuhwa, uchida vakadzi vevanhu, uchinyenga vakadzi vevanhu, uchiba pabasa, bhizinesi remurungu ratofa nekuda kwako. Obva ipapo obva kuti mashoko ako anonzwikwa kudenga, he Mwari, Mwari ndiropafadzei nestendi, iye wabira murungu kubasa uko. Maropafadzo munomada, zvaMwari munozvida, asi Mwari wacho hamumudi, nokuti dai maikuda Mwari wacho, dai maisaita zvakaipa zvinopesana naye. Mwari haavengane navanhu, asi Mwari anovengana nezvinoitwa navanhu. Mabasa evanhu ndiwo anokubvisai pachiso chaMwari, iye Mwari haazvibvise pamberi pavanhu. Zvakaipa zvenyu zvinokubvisai izvo pamberi paMwari. Mwari unotarisa chiso chake kuvanhu vose, unoropafadza zvakafanira kuvanhu vose, asi iwe zvakaipa zvako ndizvo zvinokuwanisa chiso chaMwari pamberi pako. Kuti Mwari ari papo, iwe uchita zvakaipa, ndiwo uchitendeuka kudaiso kusvika wafuratira Mwari negotsi. Anzi kunamata Mwari negotsi, saka udzona Mwari umwe waizokotama unamata wakatarisa ikoko. Zvese zvakatarisa kuna Mwari zvisina basa. Nonsense idzodziya. Shandura magwaro edu. Tinovhara naVakorinde ekutanga pa6. Toita tichipeta basa. Tapiwa muzuva ranhasi zvokudya zvomweya. Vane nzara ngavagutiswe, vane nyota ngavapedzwe nyota dzavo. Munamato yenyu inosvika, munamato yenyu inonzwikwa. Zvakwamuri hama dzangu, munofanira imimi hama dzangu kuti muzvise pamberi paMwari, mozvisa pamberi paMwari, mozvisaurira pamberi paMwari. Zvinyime zvokudya, tsanyai mazuva mazhinji. Tangai nerimwe chete pawiki, tangai kana nehalf day chaiyo. Hanzi mumwe wakataura kuti hanzi greatest risk is not to start at all. Ndo greatest risk. Mwana kuti unokwanisa kuriska kukuru nekwekusadanga zvachose. Ndaa wakadyiwa kare uri pazero, ndo risk iyoyo kuti wakatadza kumboedza. Ndo risk kuru. Risk chaiyo ndeyo kutoedza kwacho. Ngatiedzei toedza. Ende kana uri pamunamato, muedzo ndo painouya, Satani aenda kukubvisa ipapo. Ndo machinda ePezhia atiri kutaura nezvawo kuti wakatsanya mazuva 2 kana 3, zuva rekupedzisira kuti uchisunungura, mumwe munhu obva akutsika nebhutsu, mumwe munhu wokusvipira mata, mumwe munhu wokufambira nemashoko ekunyepa enhema, otaurwa makuhwa. Kana zvakadaro haushayi chinokuvhiringidza chete, chinokubvisa pamberi paMwari. Asi iwewe unofanira kuva munhu ane uchenjeri wokuona muedzo. Obva wakunda muedzo, munofanira kuiona muedzo isati yasvika kuti uyo muedzo uyu. Obva wabva ipapo, kwete kuti hanzi ndanditwe izvozvo. Obva watofumbata zvibhakera kuti hanzi ndanditwe izvozvo. Tiyera murume ari pamunamato, anoda kuti afaiti parengi.
fight yacho hanzi ndeyekuti hanzi vari kurwira dhoo kuti vaona kuvhara dhoo. Kuti saka varume mukurwira dhoo, kombi yacho ndeyani? Ndeyenye here haizi yako? Kweiwewe haizi yako. Saka mukurwira dhoo rekombi, uyo avhara ndida kupinda, uyo ari kuvhura ndida kuvhara. Dhoo chete zvanetsa izvozvo naye dhoo rekombi. Makutomisikidzana zvivaro. Apo uri pamunamato. Satani anenge awina. Ipapo vakadaro. Munamato yako hapana kwaisvika. Machinda epezhi anenge abvuta munamato yose. Saka kuchifanira kutangidzana. Ende hapana chinorwadza sekutangidza. Saka musati matanga munamato, munokumbira kuna Mwari, Mwari tipei simba tikunde miedzo yose, bvisai miedzo yose pamberi pangu, kusvika ndapedza munamato yose, zvakaipa zvose ngazvibve pamberi pangu. Ndipei simba, ndipei mano neuchenjeri wekwanisa kukunda mazuva angu ose. Nzara chaiyo handidi kuiona pamberi pangu, nyota chaiyo handidi kuiona pamberi pangu. Ndipei simba rekudenga rekukunda zvose, ndiguti sei nemweya. Ndo munamato obva wavhura munamato. Vakawanda vacho vatinonamatira vanouya zokumbira munamato, toati takukupai munamato, totokukumbirirai zvakadaro, totobva takuudzai kuti nemiwo makunamata kumbirai saizvozvo, musati matanga kukumbira zvinhau dzenyu. Asi munongoti benengeni nemapinda pamunamato, half day hamupedze. Satani akuti hedhai nemusoro, muyedzo unotangira mumbacha muta. Tine zuva ravo kuti munamato ndozuva ravo unosumudzana namadhamu. Makusenzeni chaiyo wada kuti ubude kutoende kubasa, matanga kusumudzana ipapo. Watu zvazoti munamato watofa. Kana makasimba, kana amai vakasimba, batai mese. Kana baba ane munamato wavo, amai vada kubatawo, batai musimbise baba. Kuti mukafamba mese mubhandi rimwe chete, hapana mumwe anozokanga huku, mumwe ari pamunamato. Huku yokukangwa furai kachipisa chaizvo kakanatsikopiswa kahuku tange KFC imumba. Amai vakazadza pureti kudai, baba achinzi pamunamato. Amai vakazadza matamo kudai. Ipapo toda kutoti amai apfekwa naSatani. Ndavari kuziva kuti tine munamato watakabata, asi vari kutoda kutoti akubika zibodo kunge papati. Vanenge vatopfekwa naSatani. Machinda epezhi anenge akuuya nekwavari. Muyedzo ndo unonzi muyedzo iyoyo. Ivai varume vakasimba, kunyanya varume ndo vatinotanga tokurudzira munamato iyoyi. Ndana mai vachaponeswa nekuzvara vana. Sezvamakatoita zvimaifundisa, ndo ruponeso rwenyu irworwu. Pamberi paMwari munototaura kuti mwana wandakazvara uyu. Mobva marambira muri pachi mukutenda chete, matokunda. Mukarambira muri pakutenda, matokunda. Mobva matizvarirai isusu varume venyu vana vakawanda futi. Avunduka. Kuzvarira varume venyu vana, morambira muri pakutenda kuna Ishe wedu Kristu Jesu. Chete matopinda vakadzi, asi mwoyo yenyu manje vakadzi manje makuhwa nemuromo usikamarwe nenhunzi. Ndiwo chete ndokubvisai pana Mwari. Nekuti hanzi ina handitwe izvozvo, inombonzani kwenyu kuzvikudza. Munozvibvisa mega muushe hwaMwari, kuzvibvisa mega. Asi makapiwa bhari ana mai rakaiswa padiki panapo kuti vanokwanisa kubata vojamba kudai izvo. Asi iye vanorikwidza nekutaura zvakaipa, nekumakuhwa, nekuronga zvakaipa. Zvosvika uku mosatadza kupati yambuka. Rana baba rakatangira ikoku, ndoko rakatangira uku. Ana baba vanokunzwa nevakadzi vavava, ndo vanovayeririsa pasi. Bhare murume tanga kukunda mukadzi, akatanga kunda zvavakadzi, ipapo takunzi takuchitanga kutaura mani. Kana achiri kuita zvavakadzi chete, asati tatanga bhare chiri pamusoro kudai iso, haasi kutooneka, vari kusera havasi kutombomuona. Zvinora ana mai riripa, ari kusera kutoona kuti ana mai vatopadhuze chaivo kuti vauye. Saka itai ana mai chaivo, vane rudo, vanotya Mwari, vanoda Mwari. Musabatanidzire magrupu, musaite zvemagrupu. Siyai magrupu aite zvemagrupu zvavo. Imi muite zvokunamata Mwari. Vurai bhaibheri renyu, verenga bhaibheri renyu, imbai nziyo dzomweya sedzidzi dziri kuimbwa idzi. Murambira murimo, tambai nevana venyu. Zvokuita zvapere, zvipere. Zvikapera tokupai mumwe mwana futi, motangidza futi. Mogara muri busy kana muchaya busy.
vana mai vanozviitira mabasa emaoko, itai mabasa emaoko. Kana mashaya zvekuita, itai mabasa enyu emaoko iwa. Mwari aropafadze izvozvo. Kwete kuti munhu ashaya zvekuita akumhasana nemakuhwa. Teki raenderesera kuzikanwa, kwese anozikanwa kubva kumusoro kusvika kuzasi, anozikanwa zamai ava. Vakati vamonera moninga yavo so. Vanobuda nekuko ku 6 o'clock kumukira vaenda kubasa vachienda kumakuhwa. Zvino hapana anopinda denga akaita saizvozvo. Ana baba ityai Mwari. Siyana nevakadzi avo. Magirlfriends hapana kwaanokusvitsa. Ndaa Mwari aropafadze pakadaro, anokurwa neshamu pakadaro. Ukaona zvinhu zvako zvifaya nemagirlfriends zvichifaya, aiwa uri kutimu yaSatani. Satani ari kutokupromota ikoko. Iwe utobvunza kuti akamari kandinako hazviri kufaya. Kandiwedzere mukadzi panenge mukadzi, ndawedzera mukadzi panenge mukadzi, ototi zviri kufaya. Mwari aneni, hauna Mwari. Satani ndiye ari kukufainenza kutadza kwako. Ndadai una Mwari waisangana neshamu yacho. Mwari aikuranga. Aitora silivhera iyoyo aibviswa yese pamberi pako kuti umbota pa kunonzi kuti reset, todzokera pasquare zero, tombotanga kugaya tiri kumboita sei, tutaenda kupi. Zvinoti mukadzi on top of mumwe mukadzi, mukadzi on top of mumwe mukadzi, mari yako ichiwanda, mari ichiwanda, utoti handi Mwari, haasi Mwari. Satani. Ivai varume neuchenjeri okwanisa kuona zvakadai. Onai zvakadai kuti mukunde mukurire. Ukaona uri mutadzi uchitadza mari yako ichiwedzera, ziva kuti uri kubatira ushe hwaSatani. Ndaa ushe hupandukirane, unokufainenza. Ukaona uchibata mushonga, ukaona uchiromba, mari yako ichiwanda, zvinhu zvako zvichifaya, ziva kuti uri kumukingdom yababa wako Satani. Magirlfriends chaiwo, ukaona kuti magirlfriend obva wawedzerwa mari kubasa, obva chaime girlfriend, obva wakwidziridzwa kubasa wa-CEO, kubasa ikoko, manager, kubasa ikoko, ziva kuti uri kushandira kingdom yababa wako Satani. Ndo vanopromota nhume dzavo. Satani akakubata, zvinhu zvako zvofanira kusheka. Kana zvasheka uziva kutoti zvandiri kuita ndizvozvo chaizvo. Ukaona wanamata Mwari uri pabasa rauri robva rapera, kudza Mwari naizvozvo. Ndaa basa raSatani rakabva kuna Satani, saka atora basa rake, saka musiya atore. Ngaatore chibasa chake. Kwete kuti wobva watanga kunamata Mwari basa ropera, wobva watoti saka Mwari wacho saka tanamata zvirizvo, tanamata pasiripo. Kwete. Mabvi aya akagadzirwa, mabvi aya kupfugamira Mwari. Mabvi aya. Saka uchiona munhu wese ane mabvi. Dai tisina mabvi tachingofamba tiri straight, makumbo tiri straight, asi Mwari wakatibhendesa, wakasa ganda rakasimba ivo ndavaiziva kuti vanhu vangu vachandipfugamira vachindinamata. Zviyo unopfugama unamatira Mwari, asiri chiso chaMwari chiri pako. Iwe unongo chitende obva wapfugama, obva wapa Mwari musana wesu. Odanzi kunamata Mwari. Hakuna kunamata Mwari kwakadaro. Ngativhare naVakorinde kutanga 6. Chapter 6 yaVakorinde kutanga. Toibata 12 namba mukati kusvika pa20 tichivhara. Mawana makuru aripo. Muviri yedu iyi mitezo yaIshe Jesu Kristu. Miviri yedu iyi itemberi yaMwari. Ndoya unoona yakaparidza masvondo apfuura. Ndikati unoona temberi yaMwari yakanyorwa matatu, mahuro ese musana wese akanyorwa matatu, temberi yaMwari. Ukaona munhu ane matatu, ndo type yaenda kuchikoro yaiya, yaiti ikapinda mutoilet, yainokora yobva yanyora madziro netsvina. Ndo type yacho iyo. Ndaa vaseme vanongonokora vonyora. Ndo vanozoti vakura vanenge vachingonyora mwiri wese nemaingi. Tsvina idzodziya. Munhu achinyorwa mwiri wese. Ndo type yacho. Kana murume wako kana mukadzi wako aine tatu, chibva watomuudza kuti ndimi type yainokora inini. Muchinyora ma-R nema-B pamadziro. 12 number 5. Ndakatenderwa zvinhu zvose, asi zvinhu zvose hazvindibatsiri. Zvose zviri panyika ino Mwari akazvitendera kuti zviri pasi pedu isu savanhu, rudzi rwavanhu, zviri pasi pedu. Zvazviri pasi pedu zvose hazvitenderwe kuti tiite.
azvitibatsiri. Kuti unoona murume achidana nemumwe murume azvitibatsiri chinhu izvozvo. Una mukadzi achidana nemumwe mukadzi azvitombotibatsira kana chinhu izvozvo. Unoona murume achirepa mwana mucheche asina kana mazamu azvitibatsiri chinhu izvozvo. Kuita utsinye, kuuraya vamwe vanhu izvezvi, kubhinya. Kuti anhu atengereko foni yakanaka ndikuida, obva wamubatira demo, obva wamurova nedemo godzi, obva wamutorera foni kana mari. Hazvitibatsire chinhu izvozvo. Asi zvinhu zvose takatenderwa naMwari. Simba rekuita zvose zvatinoda takatenderwa naMwari. Asi zvose zvakanaka zvofanira kuti zviitwe. Azvinoti hazvitibatsire chinhu. Ndakatenderwa zvinhu zvose, asi handidi kukundwa nechinhu chimwe. Zvokudya ndezvedumbu, nedumbu nderezvokudya. Asi Mwari uchaparadza iro naizvozvo zvose. Kadumbu kacho nezvapinzwa mudumbu zvacho chichaparadzwa zvose. Imi wacho ndoparadzwa futi. Nyika yacho yagadzira zvokudya chichaparadzwa futi. Iwe nedumbu rako nenyika yako zvese nekamuromo kako kekutaura nhema muchaparadzwa mese. Dumbu nderezvokudya, nezvokudya zvakagadzirirwa irori dumbu. Asi Mwari uchaparadza iro dumbu irori naizvozvo zvose. Asi muviri hauzi weupombwe, asi ndewaMwari, ndewashe. Naiyewo She ndiyewo muviri. Muviri uyu pamuviri wemunhu, muviri uyu ndewaMwari, naiye Mwari ndiye wemuviri uyu. Dumbu iri nderezvokudya, asi zvokudya izvi zvichaparadzwa pamwe chete nedumbu iri. Kana Mwari akutaura so anotanga kutaura nezvirawe namadimikira, anotaura zvakavanzika saizvozvo. Muviri uyu itemberi yaMwari, asi dumbu iri dumbu iri nderezvokudya, asi zvokudya nedumbu irori zvichaparadzwa zvose naMwari. Mwari achiedza kuti kudii? Mwari achiedza kuti ukasateerera dumbu, tikabvisa dumbu iri pauri iwewe ukanyengetera kuna Mwari, mweya mutsvene waMwari anowana nzvimbo yekugara. Mwari anobata ushe pamusoro pako, naMwari anobata ushe pamusoro pako. Ishe akataura nemuromo wake akati, ukarurama pamberi pangu naMwari, inini naBaba ari kudenga tichauya togobata ushe mauri iwewe. Saka nhau yekutsanya tiri kutaura iyi, nhau yekuti tibvise dumbu iri tirise uku. Kana paine dumbu nderezvokudya. Zvokudya izvi hapana zvazvinobatsira. Asi tikabvisa zvokudya izvi, dumbu torisa pasaidi apa. Muviri uyu ndewaIshe, naiye Ishe ndiye wemuviri uyu. Saka Ishe achiti muviri yenyu itemberi yangu. Anotaura muviri yenyu, haataure dumbu, asi dumbu ndorinenge richikurwisa. Dumbu ndonokurwisa iwewe kuti utadze kubatira temberi yaMwari zvakanaka. Handifunge kuti kuna munhu angatotsanya, abva mukutsanya obva waenda kunonyorwa matatu musana weso. Waunoona chinyorwa vai dumbu rinenge rakazara. Vanenge vachiita zvedumbu, zvokudya. Ndo munopinda poko dzamunodya, nguruve dzamunodya dzinopinda mudumbu imomo. Zvose zvinozobuda zvetsvina zvinopinda kudumbu irori. Asi zvaMwari zvichene. Tikabvisa dumbu toisa pasaidi apo, muviri wacho mutsvene uyu, hapana chinonhuhwa chinobudapo. Asi zvose zvinopinda mudumbu zvinobuda zvinunhwa zvese, hapana kana chichena. Asi mweya watinofema, muviri uchifema mweya kuti mweya watafema wakanaka, watinoburitsa wakanaka. Zvino kana mweya mutsvene waMwari akupinda matiri, anopinda pakanaka, obuda pakanaka. Asi kana wakaguta, wadya nyama iwewe, dumbu rakazara kudai so, mweya mutsvene waMwari anogara papi? Anoshaya nzvimbo yekugara. Dhawo makazara zvisina basa, makazara zvakaora. Dumbu rokufurira kuti aiwa Munamati tozobata next week, tingafe nenzara. Ndiani wakambofa nenzara wawakanzwa? Ndiani akanyorwa death certificate yekunzi pafiwa nenzara? Tikokei kunhamo yafe afa nenzara, tiuyeko tione. Tikokei ikoko. Kana une hama yako yakafa nenzara, yakanyorwa mapepa ekunzi yakafa nenzara, tikoke tiuye ikoko tione tega nemeso edu aya. Hakuna anofa nenzara. Nzara yeuraya. Nzara yetouraya.
14 now. Mwari wakamutsa Ishe uye uchatimutsa isu nesimba rake. Hamuzivi kuti muviri yenyu mitezo yaKristu here? Zvino ndobvisa mitezo yaKristu ndiite mitezo yemhombwe here? Haisa kwete. Hamuzivi kuti wakasonganiswa nemhombwe wava muviri mumwe chete naye here? Paipepa munonorara imimi naNapingi mahure, masanganisa miri yenyu iwe naPingi pamberi paMwari. Iwe naPingi makatofanana, muri kunwa upombwe, muri mhombwe pamberi paMwari. Saka mitezo iyi haitazi mitezo yaMwari, ya mitezo yemhombwe, yakunwa upombwe chete nguva dzose. Nokuti iye unoti ava vaviri ava vachava nyama imwe chete, asi wakasanganiswa naShe, wava mumweya mumwe chete naye naMwari. Tizai upombwe varume, tizai upombwe. Zvivi zvose zvinoitwa nomunhu zviri kunze kwomuviri, asi unoita upombwe unotadzira muviri wake. Hamuzivi here kuti muviri yenyu itemberi yoMweya Mutsvene uri mukati menyu, wamakapiwa naMwari. Hamuzi venyu uyu muviri, hauzi vedu vanifundisa. Muviri wamwe nawo uyu hauzati uri wenyu. Itemberi yoMweya Mutsvene waMwari watakapiwa naMwari, nokuti makatengwa nemutengo. Naizvozvo kudzai Mwari nemuviri yenyu iyi. Nemi varume, kudzai Mwari nemuviri yenyu. Musanyore matatu, musadzowedzera matatu, musapute fodya, tadzira muviri, musamwe doro uchidhakisa muviri. Ana amai, musapfeka mabhamshoti, musaminure kushambadza temberi panze, munenge muchitadzira Mwari. Pfekai marokwe marefu anovhara zvisvika panze, zvese zvipinde mukati. Moda kuratidza aniko zvozoita sei muchitadzira Mwari. Mwiri yenyu haizi yenyu iyi, mwiri yaMwari, mwiri temberi yeMweya Mutsvene waMwari wamakapiwa naMwari. Saka muchiona vamwe zvinhu zvenyu hazvibude, hazvifambi, minamato yenyu haisvike, hainzwike. Woti uri pamunamato asi wakapfeka bhamshoti, uri pamunamato wakapfeka bhamshoti, hanzi handiri mumba mangu handionekwe. Asi uri pamunamato kaiwewe wakapfeka bhamshoti, vatumwa kudenga vakatarisa achona vakabhamshoti. Uri pamunamato, hanzi tiri pamunamato. Mwari hadaire, imba yangu yaparara, ndanzwa nekunamata Mwari. Unamata Mwari wakapfeka bhamshoti, wakaminura kudai so. Kunamata iyo hapana vainosvika. Ane nzeo dzokunzwa ngaanzwe zvinhu vamwe yapakereke. Ivai vanhu vakasimba pakunyengetera pakunamata. Ana amai, idai varume venyu chaivo vamakapiwa naMwari. Mobva mavapa vana, mavaberekera vana, muramba muri pamurayiro waMwari, muchitya Mwari. Izvozvo chete ndizvo zvichakuponesai. Imi ana baba muchaponeswa nokusimba pamweya yenyu, nokusimba panyama yenyu. Bvisai dumbu muise pasaidhi. Ndadumbu ndezvekudya uye hapana zvazvinotipa. Temberi yaMwari iyi kubva kumusoro kusvika kutsoka uku itemberi yaMwari. Chitsvene chaMwari ndo chinogara matiri. Mweya Mutsvene waMwari mutsvene, anogara patsvene, haangagare pakasviba. Naizvozvo hama, ngatitendeuke. Ushe wekudenga unoswedera, ushe wekudenga unopindwa navarume vakasimba. Hakupindwe nendonda kana vakapusa kana vanotya, asi unopindwa navanotya Mwari, vane simba uye vane uchenjeri. Zvose izvozvo zvinobva kuna Mwari. Anzwa rekutanga kusvika pane rekupedzesera, Mwari ngaave naye. Tungamirirwa neMweya Mutsvene waMwari. Wiki rose ratakupinda svondo ramangwana, kereke ichabatwa paCraifontein apo. Tichange tichiona live saizvozvo. Pano paDubai tiri kubata tiri paAbu Dhabi pano. Kana paine vari pedyo vada kuuya kuzonyengetera achinamata nesu, makasununguka kuuya nesu, muchibata nesu. Aiwa, totenda Mwari. Ane nzeve dzokunzwa nganzvo zvorwamweya, kukuzwa nekugwinya namasimba ose ngazvive panzvimbo yenyu Jehovha, kubva zvino nekusingaperi. Amen.